Muri yeZimbabwe amene kuti nyika yeZimbabwe yakambotadzei. Inotoona kuti nyika yeZimbabwe inorambidzwazve kana kuti inorejectewa kudzokerazve aiwa mumusangano weCommonwealth. Muri yeZimbabwe aiwa chiitiko ichi chiitiko chinosirisa kwazvo. Sati amboendera mberi nenyaya iyi muri yeZimbabwe ndokurudzira ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochona maupdates andokupa pano paZim News Live, nekuti panapa nhau dzinobuditswa munhau kana kuti munewspaper remuAfrica dzichinzi Zimbabwe will not be accepted back into the Commonwealth despite spirited efforts by disputed President Emmerson Mnangagwa to have the Southern African state back into the grouping. Our highly placed sources at Commonwealth headquarters. The Commonwealth Secretary General Patricia Scotland said after carefully reviewing the Zimbabwe political crisis, which clearly has been authorized by Mnangagwa and his ZANU-PF, the Commonwealth has rejected the Zimbabwe administration's passionate request to join the Commonwealth. The Commonwealth is clear: no reforms, no readmission. There is need to return to the rule of law in Zimbabwe. That was made very clear to President Emmerson Mnangagwa. Lo mashoko rakachitaurwa panapa nebepa inau remuAfrica Beetle Review ndichiti aiwa Zimbabwe yarejectiwa nekuda kwepolitical crisis munyika yayo. Muri yeZimbabwe aya mashoko anosirisa chimbotiudza kuti tofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Hatitauri zvakawanda, toda kuti tiudze kuti imi vateereri munoti kudii pamusoro penyaya. Pinda mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu. Musakangana kusubscribe, kulike, yotina on the bell icon. Tombochona maupdates andokupa pano paZim News Live.